Namira pamberi mambogas. Namira pamberi mambogas. This one is white. This one is white. Just one. Just one. Amtori Shangamira. Ini ndakapuwa stand yangu na Shinyanga 99. 2000 ndakaranga wakapo pandakanga kugara. Saka ndakagara from 2000 up to 2019. 2019 ndo ndakazoona wana Shinyanga wapera ushaiki. Ndo vakazouya vanhu vakutema huni paumba pangu muyati. Handinokwanisa kutaura navo, ndakabva ndaenda kuna sapu. Sekuru ndasvika pane vanhu vari kutema chihuni paumba. Sapu vakati aura ndichaya ndoona. Sapu vakazouya vakaona. Vakati zvakanaka ndazviona. Saka nyaya yako iyi kuti nditi ndingaibata handikwanisi bari ndingaiereri kwamambo. Ndobva ndanyorerwa tsamba. Ndobva ndaenda kwamambo Mutasi uko. Ndobva ndasvika ndobva ndapinza nyaya yangu. Ndobva yatongwa. Saka payakatongwa ndakangotsanangura ndikati ndakapuwa stand yangu kwaChinyanga. Zvikazoona ito nachenga wacho varipi zvikatova pano kwawusumuka. Zvikasabu bhasumuka zvikanzi chii chiri kunetsa sabu wakati zvinondinetswa inini kuti zvabvepi vanhu vawacho vapenyu vanhu havana kungosumuka kumboya vachiita izvi. Saka pakuti advantage kufa kwechigwewani. Zvikanzi kazi zvikazira sabu enda kupedza nyaya iyi. Enda kuti vanhu enda kugarisa vanhu pasi wati vanhu vadzokere kwakanga vari makore aisa. Zvakanaka. Tadzoka kumba sabu wakati ndichauya sabu kwanga ungorwara saka wakati ndikandauza zvina ndichati ndichauya. Sabu waenda after day 2 tone mapenzi auswa clips auya nevanhu aya wakati ndiye sabu kwedu. Ndobva vatongotocherera miti paumba paya vachigurirana miganhu vari vatatu. Saka ndakabva ndaenda kuna sabu kune vanhu vauya vakucherera miti ndikati ivo vanhu vauya vakabva kwamambo here ndikati zvikanzi chimira inini kusvika kwouya kwangu. Ndikati zvakanaka. Sabu vakazoya ndobva vaunganidza vanhu ndakaungana. Vanhu vaungana sabu vakutanga uchichitaura. Vanhu vakapopota vakapenga vakati panosvika unozvita kuti murume ngadzikure miti yetaisei. Saka muzvare wakabva asumuka maikadzi wakati ana sekuru nyaya iyi imboimirai chinosvika apa chii. Saka imboimirai. Saka sabu vakabva no nyaya iyi ndamboimisa. Apa pasiri pemunhu ngepangu inini sabu. Mwese muri fu hapana mwidzi. Zvikati zvakanaka ndobva vagara. Sabu ndobva ashaika. Gore rine ndobva watema huni. Watema futi miti ipapo. Ndobva ndaona sabu kumukororo wacho wakanga aripo. Vandachindura ndikati sekuru ndozvaitika anhu atema huni. Akati kutema pari pakazike pasabu ndikati ndobva auya sabu kubva asvika ubva aona. Ndobva mira ndikupe tsamba uende kwamambo. Ndobva ndabva ndaibereka kuno kwamambo. Saka ndovafambire zvakaita. Wati Crips akati ndiye sabu ipapo. Apa paine umwe sabu kwari ndini sabu. Ndiani? Sabu Mukoyi. Sabu Mukoyi. Wauya naye sabu. Vari pano. Vari pano. But chekutanga chanduda nyaya nejudgment ndakai. Ikudarira mambo akamufanana nerino. Judgment iripo. Ndipe judgment iri kuti ndinopuwa pepa. Takangozisa kuenda kugadzisa vanhu avo kuti wadzoke kwakanga vari makore esati. Saka sabuka confusion ipana sabuka. Which sabuku now? Sabu Mukoyi ndo watati nawo. Ndiwo mamwe nawo. Ko Crips ari kubve. Atakashaya kuti watobvepi kana paakatidaidza ndakati handiye ndikokodza apa asi hausi sabu kwangu. Alright. Ko Ishe Mukoyi wacho ari. Ishe wakashaika nguva yacho. Izvo kuna Ishe. Waripo. Handisiuziva. Aripo. Saka iwo kana sabuku akataura izvo mukororo wake akabata kuti sabuku wakamukoyi wacho zvindiani. Ndi mukororo wacho aripo. Ari pano. Ngauyo. Makamboenda kudari kwamambo Mutasi. Takaenda.
zvikanzi chii? Ndakaenda takandokata ndiswa kuti kuma katisunika tataenda kwamambo Mutasa. Tasvika kwamambo Mutasa takamutanga kugadzwa kusha takaenda kwamambo Mutasa. Tasvika kwamambo Mutasa takatumwa zvakazi mumiri wenyu ndiani ndesama ndi Satinyanga. Satinyanga wakadaika wakangari auda kukamira kazi ndiwo namhira kazi ndiri nana bhuku wakapuwa ndiani kazi ndakapuwa namukoma wangu ndapuwa bhuku namukoma wangu asati wauya sei kuno kusina kugarisisa vanhu kazi atende kuchaenda ba zvokaitwa mbuko kwei wanhu wako munhu umwe nomwe ngaambirwa ungano bake munhu umwe nomwe ngaambirwa ungano takabva tandodzoka saizvozvo tikaonani tikaenda nauni wedu naSatinyanga wedu niwanga vari poto vatasvika tokumirira bani paungano pedu ivo sekuru agara akati endai mirai panzvimbo sabhukumira haana kusimuka vakava kuti atiti wakangakatunga Satinyanga vatati wamira paungano raimira paungano pedu vatatogadziriswa vatopera takatenda 2015 ndo takaenda kwamunda ipo kwako wakanga anda kuteverwa handichazivi kuti Crips akauya kudini apa pana sabhuku aripo kamukoi saka Crips sabhuku mapenza uzvandiya ari kuya kodii muteritori yaishe mukoi anga ari kuya kodii iwe shamwari wataura wati wakapiwa lendi naManyanga naChinyanga ndiye akakupa andi Chinyanga wacho ari vari saka bro chada kuti semainaka kuti Chinyanga lendi yakakupa yakanga iri yake ndiye muridzi wegura ndiye aiwa ndosanoda kuti ndisemene kuti tozwa kuti wakazobva nekupi apa isusu takatanga kugara mira izvo tati imini andi kutanga kugara handi iwo saini ownership umwe munhu anokwanisa kunga munhu wake uri akusina kana kugara 20-36 years pasina munhu asi hazvichinje ownership izvo ngewake zvekuti imi ndi mazomhanya kugara pasiri penyu hazvikupi futi simba rekuti muzi maapa penyu issue irapa issue yeownership nelegitimacy yemunhu akakupai kuti munhu akakupai ndiye here aifanira kunge akakupai kana kuti handiye akandipoti wakasvika Satinyanga kuti wakasiye munin'ina wangu iyo takamirira munin'ina waChinyanga ari kuti mutete wacho ndiyo aripo muridzi hanzvadzi yaSachinyanga ndiye wakati ndinoda kuenda kudare ramambo Mutasa ndo ari pano ndo anoziya zvese aiwa inida zvokuti uyaruzwa kuti ini chandoda kuti chemena kuziva kuti lendi yawakapiwa iwewe akakupa ndiye aifanira kukupa here andizvo tochiti mai ava akawapa anga ine mariramiro futi here ekuapa kana kuti anga asina andizvo tinoziva kuti imi mai makapiwa nani makapiwa naSatinyanga rini kare hatauri chiro makapiwa rini kare hapo ingano atira nai ondo ene yapera oya wapo ondo tichino warunga rutonga ine kana independence unde ndakati makapuwa papi ondo ene kana ondo yapera ndakaguripuwa papetu ndopetu ndakagara kuti pachini ondo yanga yapera iwe wakapiwa nini ndakapiwa 1999 ndopendakapuwa ipo saka ndapuwa ini pendakapuwa ivo vanga vari kusaidi kwavo indo wandapuwa musaidi wangu ndapuwa mugana saka izvozvizvi wakupuka kuya kwendiri saka ndakaona nyaya yabuda manje vese makapiwa naChinyanga asi chamakurwira mugano pane waakubira kunge ndo nyaya yenyu chaiyo wena zvokutaura changamira pamusoro pendakapuwa inini ka haindi wanga vari koba papaina sisi wavo akashaika ndo wakatodaidza ndo wakapiwa ndo wakapiwa nenini
tikapuwa mugari saka awo aso wakapiwa awasiwo pa ibeneficiary yemunhu wakafa. Mirai tete garai pasi imi mbuya garai zororai pasi tete titaurire makapa ndimo rizoledi makapa sei makapa ani pamusoro chandama pamusoro baba wangu zita nitwa Marian Chinyanga kana kuti Mai Kavuga. Mukoma ari kupa shamwari dzake minda iyi awa ndiwo wakapiwa baba, kwakapiwa baba wapi ngokuti takazouya mukoma ari kupa vanhu minda akuda kupa nekumunda mukuru wemushado iyayi. Ndichisvika awa handiwo ndakaona ba, handiwo ndakapandirwa ba. Pane wakanga waripo wakapiwa watatu kuti Nyamutata nevamwe wakanga wari kugara pajiachiya wakazosira jiachiya ndakanga wakasita kacha na baba wabi handisi zita rapi Marima. Handina zita rwangu zita tibva tati mukoma stop kupa vanhu shamwari dzenyu varubva kwaMutare ngekuti mune vana imimi wachabarawo vana vavo vanozogarepi isu nyika yedu yakachiwa nemakomo akazwa mwana wababa wangu akavharekera. Saka tazoti gare pashaika sekuruziwa ndopandakauya ndakatanga kudaidzwa watora duri rakanga rakumbirwa ngemudzimai wangu Mai Chinyanga waibva watora duri iroro rakumbirwa kuna Mai Mavhu iwo wachiti ngereni. Ndibva ndadaidzwa ndakasvika mai nini Mai Mavhu atotora duri zvatopera. Ndipo ndakatsanangurirwa futi yekuti wakapiwa tete uyu mai wemukomana akapiwa uyu akanga akaisa migamu nemavhu kumuganu kweuyu uko waibva watanga zvekusima miti yavo, asi iwo manje wakabva wazoti kusiwa kwawaita waibva watema mutambo wangu ari pomuganu papaine mutambo wangu akaita straight uchikwira mugomo kuine mugaranyenze paigumira yadhi yavo. Mugaranyenze wakatemwa futi nemutambo ayo wakatemwa futi. Saka kake chitatu aka kutema muyadhi neuyu ndokuti pakandofa hanzvadzi yangu nemudzima especially pakafa mudzimai ndipo vakabva patanga nyonga wakatosima futi wasikana wachindidaidza wakwera varipo wachindidaidza wasima mugamu watodarika futi yadhi wakutouya kunzi aibva wasima muhavhu baba waTalent aibva adzikura waizondidaidza ndizosvika ndikati it's okay zvawakadzikura uchiwataurira chimirai makadaro, asi kana wazoitazve zvimwe munondidaidza ngokuti inini ndakabarirwa kwaMashengera ndipo ndakabarirwa. Kupera kwehondo wana mai wairi Matseu mudzasi macho mawakapiwa yadhi yavo. Saka zviri kundinetsa baba wangu ngezvekuti ava handiwo wakapiwa ndimukoma wangu, mwana wavo ndiye akapiwa aizodaidza mai. Mukoma wavo ari kuti akatipa akafa manje haana kufa kare ndobva azovaisa iwavo. Saka watopuka mugano nekwedu wari kupinda mukati kweuyu wari kupinda mukati mazvita sabu ungaiti titaurei mamira yaranya. Yes. Inini handina hangu ruzivo rwakanyanya kuti bhuku raibatwa ndibaba. Ndikati pakatanga nyaya iyoyi baba chinaishi bamunino ndiwo pakatanga iyoyi waifamba nababa waenda muzvii apo zvakazoitikawo apa manje baba nevanobitiwo mazai baba akabazvishaira zveshuwa takaenda ndikaenda pana ndodozvii noikasu ndiwo wakanga waifamba nana baba iwo wanaratidza zvati nguva yese tikandoenda wane pane mutamba nemugaranyenzi ndiwo waizi ndiwo mugano
Saka kuti inini ndinatsotsana kuti apa neapa asi pane mutamba nemugaranyedzo wacho uruta hwandakapangidzwa right. Chanduru mese pane zvamutaura pane chinhu hwani chiri kubuda. Chinhu hwani chiri kubuda ndechekuti awa pakaiswa mugano wanga usiku. Saka mugano hauzivi. Ende wakabva wapinda pakaisa mugano mukoma wamuigamu nemiavhu iwe wakapfuura. Right. It's okay. Iwe chimbotaura. Yes. Nyakapanga. Ini ndauyo ndazuma ini nditoro mushandi kwaBhetanyana akatoratidzwa kuchipatara ari kuBarenyako nyaya yaBP. Saka namusi ndangomira kudare uchitaura kuti nyaya ingambonzi kumasapo. Saka wanagugu vanofonera nhasi vachiti ndotaure pamberi pedare kuti ariwo nyaya yemunda mukomana ngaasari panaye kutora. Ndozvandaudzwa. Izwako iwe uri mushandi. Gara pasi mushandi. So isusu kana nyaya ichinge yauya kudare, ndeyekuti vanhu vanoda kugadziriswa kuti zvinhu zvifambe zvakadii zvakanaka. Kudare handi kwechiramwa. Ukaita chiramwa chekuti vatora kutora no anotora then odii. Because akatora zviri kunotwaka kuti wataura nemunhu wako kuti ngaite sei ngaatore. Atora zvanyorwa hapo ukazoenda futi papapo wane mosha. Saka rouya kudare nyaya inenge iripo ndekuti inoda kuti zvinhu zvigadziriswe, zvinhu zviite chii, zviite order kuti kuti mangwana iwe ari uku nevari uku murambe muchitaura mese. Wozi mukaita zvokuramudzana the next thing makuroyana. The next ukamona matakatorana peace order muri ma next door. It means kuti hapasina kugara. Vanhu ngatidzidze kugara patisingazivi tobvuma kuti hapatizivi. Motaurirwa nevanoziva. Ani mogadzirisa chinhu chotodii chitonaka. Imi mataurwa kuzi iyi yanga iripo, miti iripo, mugara azani tamba nemugara nyenze nechi ndo mugano nechi handiti. Ende munhu wese ari kutaura ichi izvozvo handiti. Ende imi mukusaidi kwenyu munhu aripo ataura kuti musi wakaitwa zvinhu zvandandiripo hapana. Uriko mukomana Uri ari parusaka. Aiwazve kana mbuya kudare kunouyiwa nemboo dzese nemapepa ese anoita kuti nyaya yako ibude pachena. Ukati iwe musi wedare woti ndiri pabasa ndiuiba asi ndinoziva. Isusu kana taamba kudare kuno zvakafanana nekuti hauzivi. Because kwatiri isusu kusauya isaini 1 ndokuzvidza dare. 2 isaini yekutya kuti chokwadi chakunobuda. Izvozvo hazvitimisi kupa judgment. Kusauya kwako takudaidza hazvitidzadzisi kupa judgment. Sabhuku endai pamugano wakasoiswa kare nese nechi nemhuri dzingani dziri mbiri munoisa mugano iwoyo zvakare. Handizvo vanhu vachiwirirana, vanhu vachitaudzana, vachiti mhirizhona kuti mugare zvakadii zvakanaka. Vanhu vanodambudziko rekuti kudare kuya kokanda aiwa kudare kuya kogadzirisa batsirwa kuti matadza kugadzirisana muri mega totobatsirai kuti aiwa itaiswa. Handizvo. Saka munokwanisa kutaisa ipapo pamwe miti ikanzvimbo kamuri kugwira akasviki kana 10 meters. Asi ukama hwenyu hwakareba kudarika achi. Upenyu hwenyu hwese muri papapo yara. Asi muri kugwira 1 meter. Sabhuku endai mugadzirise vanhu endai kuti musi wa 4 moya mondipa report yekuti nemhuri chakanopana mugano tobva taita abide by mugano watongopiwa nasabhuku mama kuidana nyaya yadii
Musana nomutaura nyaya inoshiri zvamunoziva zvamuri kuramba. Ipopo pacho izvo takamboenda kudariro uko baba achipo munhu akavhiringanya ndimapenza uso ngokuti ndiye akazobva aenda pamberi pedu isusu ndisaka taenda kudari. Saka apo takazodzoka kuti ndiye akabva aenda akunda sabhuku obva achienda kopona. Ndosaka ndabvunza kuti Crips ari kupi, because Crips haapindi munzvimbo yeumwe sabhuku. Hakuna sabhuku anopinda muteritori yeumwe sabhuku. Hakuna ishe anopinda muteritori yeumwe ishe. Hakuna mambo anopinda muteritori yeumwe mambo. Ko iye chacha kuti auye kopinda uku chii? Angaudzwa nani? Even musu yakayakwa mambo. Pane munhu akamudhonza kuti andei? Ndiani? Because munhu akamudhonza iye ndiye aida kumushandisa. Saka nanga ari munhu akadhonza Crips iyeyo, kwandiri zviro zvakati kuti munhu uyo angaziva kuti ane mhosva. Ndosaka aenda kutora munhu asiri relevant to the case kuti auye kovhiringidza nyaya kuti isafambe zvakanaka. Andina mazwa chiendai bambo musi wafomo ndipa ripoti yekuti magadzisa zvatopera mugano maisa mugano zvatopera asi pasina mhiri vanhu vachidii endai mbuya mazwa go back to the original chii mugano mogarisana zvakadii zvakanaka mafondera vari kwatisina api avo vari kuhospitari kuti chiramwa hachipedzi chii andina mazwa pachimanyika chiramwa hachidii hachidiwi because ukati tako uchaona mberi kwacho. Makaenda namwe tora hako asi tichaona, tora hako asi tichadini. Pachimanyika ilanguage yakashata. Dai wangu tumira mashoko ekuti mambo tigadzirise zvamagadzirisa ikoko ndizvozvo. Noti kuti torai ngavatore saka mawinge ekuno. Madi mango wapa muri musoro kwegombo. Madi mango wadaidza mambo kuti akwana tora henyu. Ane kuzotumira mashoko erufu. Nyangwe Bhaibheri rinotaura chaiyo. Ane mhosva. Anizvo. Handi anyora tsamba yerufu. Asi anotakura tsamba yerufu. Inokonzeresa rufu. Ndiye ane mhosva. Imimi ndimo aine mashoko erufu. Ndimo mune mhosva. Endai motaura izvo. Chiendai sabhuku. Thank you. Next case.